gift otsaloziziva anoyachipembera vachiona kuti aiwa vakunyazokudya maresults emaefforts avo manje vakunyazokona kuti aiwa kumobiliza kwavari kuita kukambena kwavari kuita nekumaprotest avari kuita aiwa they are yielding result chokwadi chiri kubuda ndoda kuti muna kuti aiwa vamwe vavo vanopiwa bheu sandapinda masvika nokuda nyongo panapa naostaloziziva noti bosubscribe like out on the bell icon siziva anopinda paendo pakanyora chiti in Kariba where the Kariba 14 has been granted bail it will be released soon. We extend our heartfelt gratitude to the dedicated legal and welfare teams who worked tirelessly to secure their freedom. We also thank our community leaders in Kariba for their unwavering solidarity. Though we bear the bruises of struggle, we remain unbroken and we continue fight until victory. And vaposta that picture murikuona vachiti vakomana ava vapiwa bail manje vanenge vachibuda ani hapana apa achipraise achiti aiwa tiri kuona kuti maefforts edu atinoisa aiwa they are yielding maresults panapa yesi vanhu vangazviora zvavo vakomana vachimobiliza kana kuti vachiadvocate vachiti we demand their release. Toda kuti aiwa vakomana ava vabudiswe musunga nokuda kuti hapana kana mhosva wakapara angoti mapropaganda eZANU-PF ari ngokozisa kuti vakepchewa anouya panapa muzara nhasi achiti aiwa we extend our heartfelt gratitude to the dedicated legal and welfare teams. Aiwa achiva achivatenda achiti aiwa vakunyatsokuziva chokwadi kuti vakomana ava havana mhosva yakapara. Gutisa mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake yatiri kuona it is a step forward yatiri kuona yavari kuita kuunza change munyika yeZimbabwe kuti vabvise this regime yashungurudza yatambudza vanhu. Pinda comment section medu mutise mafungiro enyu, subscribe or like, and turn on the bell icon.